Ndinokugamuchirai zvakare muchirongwa chedu, chirongwa chamakuziva, kuti tinobata-bata nyaya dzakasiyana-siyana dzatinowana mubhaibheri. Donzvo kuri kutsvaga kudzidza nzira dzatingafambe nadzo, nzira dzatingararama nadzo sevana vaMwari. Nhasi tine nyaya yakanaka yatiri kubata kubva pana James 5 kubva pana vhesi 14. Nyaya inoti, kuno mumwe unorwara pakati penyu here? Ngaadane vakuru vekereke, ngavamunyengeterere, vamuzodze namafuta nezita raJesu. Kunyengetera kwokutenda kuchaponesa unorwara. Ishe uchamumutsa, kana akaita zvivi uchazvikanganirwa. Naizvozvo revururanai zvivi zvenyu, munyengetererane kuti muporeswe. Kukumbira kwomunhu wakarurama kune simba guru pakubata kwako. Eria wakanga ari munhu akaita sesu, akanyengetera nomunyengetero kuti mvura irege kunaya ikasanaya panyika makore 3 nemwedzi 6. Akanyengeterazve denga rikanisa mvura, nyika ikabereka zvibereko zvayo. Pane dzidziso yakanaka, dzidziso yakakosha panyaya yanhasi. Tiri kunzwa kuti kana pane James ari kubvunza kuti pane anorwara here pakati penyu. Kana aripo ngaadaidze vakuru vekereke, vamunyengeterere, vamuzodze nemafuta. Kana akatadza acharegererwa. Kunyengetera kwokutenda kuchamuporesa. Shoko roendera mberi rekuti zvirevururanai zvivi zvenyu, muporeswe. Eria wakanga anga ari munhu angoitawo sesu, akanyengetera kuti mvura irege kunaya panyika makore 3 nemwedzi 6. Mvura yakamira, akanyengeterazve, mvura yakanaya, nyika yakabereka zvibereko zvayo. Zvino chidzidzo chikuru chandiri kuwana pashoko iri ndechekuti humwe urwere huri mukati medu, dzimwe nhamo namatambudziko dzatinadzo vanhu vanotenda Mwari, zvinhu zvinokonzereswa nezvitadzo zvatinazvo. Shoko riri kutaura pachena kuti kana munhu iyeye akatadza acharegererwa uye anobva aporeswa. Saka munhu anga achirwara, asi kana akatadza acharegererwa agoporeswa. Zvinoreva pachena kuti urwere hwemunhu iyoyo kana hunogona kunge huri urwere hwokutadza kwake. Namanje kumwe kubata kwedu vatendi kuri kutirwarisa, kuri kutidhonzera nhamo namatambudziko. Asi zvinonzi revururanai zvivi zvenyu. Makarevururana zvivi zvenyu, muchaporeswa. Une nhamo namatambudziko here wari kusangana nawo semuKristu? Une zvinhu zvinokushusha here muupenyu hwako? Tarisa kuti hauna here kumwe kutadza kwausiri kureurura, hauna here kumwe kutadza kwausiri kubudisa pachena. Kungange kuriko kuri kukutadzisa kuti usangane naMwari. Eria wakanga ari munhu akaita sesu, aiita munyengetero wokumisa mvura chaiyo kuti itadze kunaya panyika kwemakore 3 nemwedzi 6. Mvura yakatadza kunaya, akanyengeterazve, mvura yakanaya, nyika yakabereka zvibereko zvayo. Nhasi ngatitsvagiridzei kuti kufamba kwedu kufamba kwakanaka here pana Mwari. Hapana here kumwe kutadza kwatiri kuita kuri kumisa minamato yedu kuti itadze kusvika kuna Mwari, kuti titadze kuporeswa. Batai kuti handi kuti urwere hwose huri kukonzereswa nekutadza, asi James unoti kana akatadza acharegererwa. Ndinokutendai neshoko ranhasi muzita raJesu. Amen.